kuzviona kuti ndiri padeni apa ndiri kumboluka zvangu ndakazorora padeni. So nhau yandinayo guys ndeyekuti nyaya iri kuitika kwaMagaya ndizvo here muri kuti chiinazvo? Nekuti ndanga ndichiona maprofits achitaura zvinhu zvakasiyana siyana, vanga vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana, vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana kudaro, pazobutwa binocular nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana, matesta nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. So ini ndiri kuti mukarangarira kumashure pamafambiro akaita Jesu akaidzwa naSatani nenzira dzakawanda, asi haana kukwanisa kuti abvume kufuririka kana kuti abvume kuitiswa. So imuri kuti kudii nemaprofits akabvuma kuenda kwaMagaya, then vaenda ndobva vandotadza kuti vataure zviripo. Ndichida kuti ndikuvhurirei imwe channel yaMagaya, iri kure zvayo, iri kure. Ndaida kuti ndikuvhurirei channel yaMagaya paTV apa munyatsoona kuti chii changa chichiitika kumana. Ndandiri bhizi zvangu, handina kuzokwanisa kuti ndikuitire ndichikuratidzai zvanga zvichiitika panguva iyoyo, asi ndangoti ndikuudzeiwo pane vanga vasaririra kuti vaone zvanga zvichiitika panguva iyoyo. Haisi mhosva nekunge matadza zvenyu kuti muone, asi nhau yandiri kuda kukuudzai ndeyekuti hapana kana mumwe chete akwanisa kuziva kuti muhomwe manga mune chinyi. So varume, inangu ndiri kungoti kana uri munhu waMwari, pamwe pachona usangoda kungomhanya, unozonyara mangwana. Because pane vamwe vanga vakutoratidza kuti chinamato chavanoita vakutochidzikisira, vakutonyatsobhirwa kuti ndo kuri kunamatwa. Hauziye futi kuti wachonana ari kuzviita zvaari kuzvironga ari kushandisei, chii chamboita kuti utadze kuziva kuti munei. Kunyange dai anga ari iye wamuitira, anogona kutadza kuziva futi kuti chii chirimo. Inini guys, inyaya yekungoti ndiri kutadza zvangu, ndingangotadza zvangu kudedza maprofita nevamwe vese kuti vauye mustudio mangu kuti vambondiprofitawo kuti mustudio mangu ndichaisa chii mukati memamonita speaker. Anenge achitorira but ndovabvunza kuti mukati memamonita speaker mangu munombori nechii, kana kuti mukati nepasystem DJ speakers mune chii. Ani munoona tikatarisa apa pamuri kuona apa muchechi, mamuri kuona umo mune vanhu vanga vachitonamata nevamwe vanga vachidai nekudai. Saka ndozvimwe zvinhu zvazvichiitika. Ndiri kuona Choir Sewiknel yanga ichifona. Ndakutadza zvangu kudaira guys, nekuti ndimbori bhizi nemi, but regai ndichaita kuti ndivapindure ndinzi kuti vari kuti kudii. Alright guys, ndo nhau yandiri kuda kutaura zvangu, ndo nhau yanda ndichida kuti ndisaure nemi. So ngatingoti kune vachaona vhidhiyo iri nevasati vaona vhidhiyo iri, muzokomenda nekulaika, tozoita kuti tichikutsvakirai zvimwe zvinenge zvichiteera zvinenge zvakada kuita kunge izvozvi, but kuchava nezvimwe zvichange zvichipisa. Guys, rambai makatarisira pana April apa pane new album riri kubuda. New album riri kubuda rinonzi Soja Munamato. Tichingosimbisana varume kuti ngatigare tichinamata, ngatirambei tichitsanya, ngatibve mukuitiswa nevanhu kana kuti nepasi. Kuno kugaiza mvura inenge yakutanga kunaya, mvura yakunaya. So zvimwe zvende ndichitaura memusingachazvinzi, saka ndingotiwo much love guys. Ndakubva zvangu palive because hamuzonzwe zvimwe zvichiitika. So guys, thank you for watching, thank you for subscribe, thank you for like, comment and share. All right.
Omana zviri kuitika panapa ndezvekungoti pane zvimwe zvinhu zviri kuitika guys zvatisati tanyatsoinzwisisa. Pane zvinhu zviri kuitika guys zvatisati tanyatsoinzwisisa saka ichiva